Right, streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, tiri kudzifambira nyaya dzachona. Aiwa, kuguta rekwekwe, handiti kuguta rekwekwe ndokunana Mbizo nanani ameno ikoko, handiti amavheri. So guta rekwekwe kune zvakaitika nezvozvo tinoda tinge tiri tinokuzivisai kuti chii chakatora nzvimbo. So chiteerera usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe, turn on your notification bell. Zvakanakirei kuti pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinouya nenyaya dzichipisa saizvozvi, you will be notified. And chitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Zimbabwe, vazukuru vasekuru Zimbabwe, the only Zimbabwean uncle, sekuru vemadzisekuru. Kuguta rekwekwe kwakazoonekwa nyoka iri muwishi, handiti zvokutoti murudzi wemotikari akatozorwa chitachi. So vamwe vari kuti urombwa, handiti vanhu vanongobhiliva vanoti kana nyoka ikaonekwa iri mumotikari urombwa. Aiwa vazukuru, hazvi zvese zvine urombwa. Muda kuti munhu afambe sei wakumana? Munhu angarombere wishi here? Munhu angarombere wishi? Aiwa, mota dzinoromberwa munodziziva, kwete wishi. Munhu ari kutotsvagawo mari. Inyoka most likely kuti yakangopindawo mumotikari. Nyoka dzinozviita kapadzine ichifamba pepa inogona kungopinda. I can imagine kuti ndirini kamotikari katinozimbofamba nako tirisu avo muHarare muya nyoka yozoonekwa yakutenderera. Akonzi Uncle Saint vakaromba, handiti of which zvinoitika vazukuru. Kavidhio kachona karipo pazasi apo, so hande tinoona kavidhio kanetsa kari kunzi wishi. Munhu angarombere wishi here ne achida kurohwa. Kavidhio kacho tauya nako. Also don't forget kuenda kuno like nekufollowa our Facebook page rakanzi Saint TV. Tinokumbirisa vazukuru, hande tinolike nekufollowa our Facebook page. Hande tinoona kavidhio kanotera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Tichiti much love.